ndamira pamberi mambo mutaza Yeso. ino zimaje umbata zvakaitika kune wanin'ina wangu ava mukoma unogara Harare agari unogara Harare andoisa shangu ari kuHarare chakaitika icho kuti musi wa 22 November mureko ambati kasvika umba kwangu Gore ripi? 24 Gore rapera wasvika pamba pangu wanga wari 16 wari 16 kudaro kubatanidzana sabhuku fungai ari apa andina unanga waunokubvunza ndakabvunza sabhuku muning'ina waning'inawo muning'ina chii utaonzvini zvikanza regei vataura vataura mukoma musha washata ndikati washata ngei kainge ngozi yashepati shepati ani kazi shepati tizora wamakauraya ini kwanzi ini maka muri bhaya anoti ndakauraya imi muri bhaya as a businessman ndimakabva pasi ari ashepati zvino ngomabvuma ini musweni tiri tibatsirane ndikati makazvinzwa makanzwa ani kati kanzwa audio ndikati makanzwa audio zvikanzi so munozwa pakati panoti panokadzi pandinoona kuti wanowadikogorora zvikanzi wada unetsa uyu ponde munhu ngatiponde munhu ndikati nonono kuponda munhu handikoti mapedza musoro mutoparai mumoso ndochipondora tete Tichkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Tichkach MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifamira ndochipondora tete Yesu vino zvichikwadi zvakaitwa nemhosva Mwari anibatsira tiri pamberi pakanamizitasa nyaya iyi tsara unozvitsvagibata ndakamirira mhuri yekwambata nyaya iyi takainzwa kubva kwari Tizora wakaponda munina wake akaenda ari pamutasamuwe wakaponda nani akati anga zvino murandu wangu sinchaita wanoida nani wangafakunokwanoda wasvika kumbai kukuku watachwani chawo chiya ichi chiudzawo maoko chiti chwani chacho ndipo akanominita mazita ari kumbako ikukuku vari kukuno vadunhu saka tinokonzi tine maikobata tine gora vari kubhukura dondo tine sadondo nasagora tiri wakani pautongo soko varafamba varasvika kuile kwendobumana ndokufona ipapo rasvika shoko kumusha ukati yes ndiani checheizvo vanokati kune dondo akati aiwa kuti titonge isusu zvakabva mumusoro handiti kupashana nechikomba ndipo akati kwashana nechikomba wakafuwa mutongo wawo wani wawo unanisisi wakafuwa mutongo wawo wabva wadzoka chana nechikomba akati iye anonga apikisa asine 3 days pa akaripota nyaya nokupi vanitasi vishwa wakabva wandoonekana tozoona after the papatombazumazamatatunaiiaa kunotauri mapurisa sodasikupanyaitasokuvanya zvinhu zingopasese bodza kuti vanzi zvingodikana kuda kuti kwamutasi tasika kwako wanzi maiki mbata ari kumbira noise protection order yes kuna ani isu atira kunonedza vanonedza kuti varipo notinesu akada protection order iya
ngandisusu ichokwadi here chakaitika kubva kunonhuwa semhuri kwakubata semhuri yangu ndani mhuri yangu ukiwazi chokwadi here pakati pavanhu ivovawo chinhu chakaitika chii chokwadi si chokwadi si chokwadi isaimundovasivachi kuda kubesera ndepekuti akuziva kuti kutonga kwakaitwa ndizvo here kana asiso uba kudiwa kupisa tipe judgment yachara kuvachikoro tapausita to me judgment doesn't make sense because kana you are spiritually accused by the spirit of shepherd Tizora and Stephen Tizora that you killed shepherd spirit yacho akamukiza here Spiritual. you just say you are spiritually accused what do you mean Who was the spirit medium? Wanatizora walipo. walipo kwadongepo ayo ili ndakubvunza ndatika makaenda ukamene makaenda mapiri saka ispirit ine Batsire basi azuri changambi Sirauni zisimamba. Matangira data ni akili. Nakaitika ndio kuti paka wa shughuli kuti kazi. Leo mbata na Tizora. Na hiyo paka wa ya mixer pack. Akataura zvitero ndetizora akanga tanga kuya kuno achito akatomboya kudai tizora ari kutizora asi akutadza kuya autori pakuzivi walipo ndona kana moya musina tizora ndongoze ndobvunza tizora adi ndianoona sei because already zvamunotaura nezvakataura kujudgment takasiyana kana mautaura inyuka pane svikire rira mamina rakataura nezvi kana pane riri munhu angati kudiro angari ari kuti mheni wari kudori aiwa inoziva zvatoita ini kana moya kudari munhu ndinoda kuti munhu wacho ari kubudirwa anouya tobvunzana tiri tu samunzi makariverengera ini ukauya une Tizora wacho hapo zvikiro racho nyakubudirwa wacho hapo ini ndoti apa rikude futi apa robuda totaurira tiri tu tokuita zvinobvisa izvo imi makamira pa yamutaura iyi yese makazwawo raibudirwa mamukazi ndamira pamberi pamambo mutaza ini ndimaitira kubata zvakaitika kune wanin'ina wangu ava mukoma unogara kwavari haagari unogara kwavari andoisa shangu ari kwavari chakaitika chekuti musi wa 22 November mureko ambati kasvikaumba kwangu gore ripi 24 rapera wasvika pamba pangu wanga wari 16 wari 16 kudaro kubatanidzana sabhuku fungai ari apa andina unanga wakuda kubvunza ndakabvunza sabhuku muning'ina wanin'inawo muning'ina chii kutaura zvinhu zvikanza regei vataura vataura mukoma musha washata ndikati washata ngei kainge ngozi yashepati shepati ani kazi shepati Tizora wamakauraya
ini kwanzi ini maka muri baya akali ndakabona ini muri baya sa businessman di maka bo pasiali ashipa jino ngoma buma yi museni tili kibasira ngata maka vinto makanzwa ani katakanzwa audio tikati makanzwa audio chikazi so mmoja pakati panokadzi pandiona kuti wadi gorora chikazi wera unetsa uyu ponde munhu ngatiponde munhu ndikati no kuponda munhu handikoti mapedza musoro mutopara imvoso ndinoota chikazi titese yato alimati mapasi akapuwa mudzimai wangu mudzimai wangu ndiachadini ndiyasana kuti ndakapuwa si mapasi sezvo ini ndandabuda shepherd akafa gore ripi anotsanangura kuita audio zvinotaura vakaita zvaita kudaro wakabva wati iwewe nhasi haufaniri kubva pano panyasi kufamba chete takupono tichaona njere dzeshe Emi yangu imimi muri one of the accused people. Ndima kaona. Kwindi ndakati ndakaona. Imimi muruzi ndima katuma vanhu kuuraya. Kana vanhu vauraya wotora mapatsi wouya kupaini. Hani saka imimi nemuuraya makafanana. Wewe mhosva yemuuraya itori diki pane imimi semutumi wemuuraya ndimutone mhosva hukuru. So zvaita Apera. Awanhu vauya vari kuaccuse yekuti ndima kauraya. Ndizvo 16 wauya. Ndizvo here kuti 16 wauya vari kuaccuse kuti ndima kauraya. Vamadini. So zvakabvakaita wadichiitira kudaro kuti takuda kupona ngatio hana ndiroda solution yake ndoti ngatigadzise nawo ipere dzefoni kazvaitwa pamambo chikomba ivaenda kwaishe chikomba ndaenda kwaishe chikomba takaenda kumuswa 9 tasvika kwaishe chikomba muswa 9 ishe chikomba akati iye yakabvunza mubata bvata kuti tienda muzengeri dambudziko riripo ndekuti mubata kanzi wana wasororwa nengozi yacho rufu ruitika mumusha medu uyezve kusarorwa uyezve mari wana wasubata mari zvakadii mambo chikomba ibvati nhaurwa inii yemutaure arikuti ayatizora kanzi yakuitoaniaomuntasi tizora richitsanangura kandi tizora airi papi mubata bvumambozvaya yekuti kudii ukadzakauraya tese shepherd iwe wakabva wabaya munzeve slish ubva watora matrusi ako ubva wabaya ubva watora mushobubva wakwira nazvinenzira kuende nemvura kuenda kumba kushopu wako zvakaitika gore ripi 2000 urikuona zvaita kudaro mambo chikomba akati ishe chikomba akati iye nauro yenyu ifangani sekutaura kwangu ati akomana kuti tifanga ndikati ini handifambiba kudzidza ndakati bhaibheri ini kudzidza ndakati bhaibheri bhaibheri handibvumiriba kufuridza naisaya 8 okay kufuridza ndakadzane bhaibheri handibvumiriba zvaita kudaro mazvinyiba ndogara ndakataura vakawanda kuti mhosva yekutanga yamuchapiswa nayo kudenga ndiye kunyepera Mwari. Erendai moverenge Old Testament mukaerenga 1 Kings 2 Kings mukaerenga Samuel mukaerenga chichi zvese nyama munamato yenyu yamunotanga kunamata muri kuangirikira kumethodisi muchitanga chechi munozi chii ngatinamatire watungamiri wani wedu madzimambo nechii zvese handizvo here saka mambo arutaurwa ndiani ndini zvowamunamatira handini here saka manje kana mambira pamberi pangu munozoda kundinyepera sei ini ndotaura chokwadi izwai handimi munonitaura chokwadi vakamubona
handi imi munotaura chokwadi. Imi munofanira kumira kutaura chokwadi. Because taisai munhu auya tizorara kuti takati tese iwe ndiwo wakazobaya nzeve, ndiwo wakazodaiwa mabati, ndiwo wakazotora maturuzi, ndiwo neturuzi rakati nerakati. Handi isusu hatina proof. Iyese. Asi munhu akunongedza iwe kuti saka the onus is on you kuti say to prove kunobvisa kuti zvecho hatina kutora maturuzi emunhu hana kuraya munhu. Ndosaka ndikubvunza kuti what have you done? Uzichenesa kuti uzichenese because ukataka kumhanya kuti handiende kun'anga handiende kupi asi kuriko kumwe kwacho kunofanira kuti uchenese ikoko saka uda kuenda kumai uda kuenda kugeneral hospital saka uda kuende so jakabva tapamambo chikomba pachikomba takuzoa wakamutetina kuti ndikukwasa yaita kuti ari mangwana ndikusensei ndibva ndafuna kuenda kuti mapurisa ndibva kutaura nhau yangu yanyere kwa-DC otaura nhau yako ndandataura nhau yangu kwa-DC musi wa 9 mukomana sabhuku wakabva adresa village rese vachiti chenjererai munin'ina wangu ati imhondi akatouraya Shepherd Tiswa vane sabhuku musi wa9 ini ndandaenda kupi ndanaenda kumapurisa ndabva kumapurisa ndaenda kwa-DC ndasvika kwa-DC ku-King of Court ivo ndakutaura navo vangu aibva ndipasamana andipasamana kudavo ndakabva ndadzoka nesamana riya rine 3 days emusi wa-12 9-12 ndadzoka nesamana riya kuenda kumapurisa mapurisa akati ivo havagoni kuseva samoni within 3 days otoona chakwadi wakawanda ndaitaona ndakazvigamuchira ndiite sei zvikanzi mangwana kusenseni wari uchidzoka kuenda kuti kwa-DC nechokwadi ndakadzoka ndikuenda kwa-DC ndakafura mapurisa ndakazofura kuti pasvika vanhu vamwe futi 11 vanhu 11 vakaita sei kanzi vane sabhuku vakati sabhuku ndikati orai imi purpose yekuenda kumapurisa ndeiri vakakandipunda musensesi aiwa izwa vanhu vauya 16 vari kuti mune mhosva yekuponda anzi kubva waya vamwe 11 wautora nenyechi imwe chete saka imi mamaenda kukoti kuti munotora peace order ini zvandakaita protection order mamaenda kutora protection order but kutora protection order ndokusolva problem ndosaka ndati nyaya iripo chakonzera kuti muzomhanye kuenda kotsvaga protection order chii is because pane nyaya iripo yekuti muri kupomedzerwa kuti makauraya tochibvunza kuti imi muri kuplana kuzvichenesa sei munyaya yekupomera ndiyo makutanga mhanya kuti handiendi kumwanga Isaiah chapter 2 verses 25 ndosaka ndati mimi nyaya yenyu muda kuzvichenesa sei ndo pane mubvunzo wakuti muri kuda kuzvichenesa sei kuti vanhu vakusiyeya because as long as munoita mapeace order 10 vanhu vakusiye because nyaya yachitapera kuti vanhu vandisiye ava hama dzangu ndoda dheti rakafa yeShepherd Tiswa ndiri kuda sezvetizvo zvakafa hainoita police case here ngoti zvinotaurwa nguva yacho ndanditi muno pakafa oisabhuku mapureti apindakaita kuti ndakaita shop alright izwa ipapo mbona pamwe ndopatutora kana tikutaura kanga tisakutaura sitaurisa munotaura kuti munotaura wakupe ijeti rakafa Shepherd mova machiti pakafa Shepherd ndisaka mariziva sei imi jeti rakafa Shepherd murikuziva saka mamusipo padu saka pamamusiri ndepadu ini ndakapfuta sabhuku andakatanga kuita business pamapureti ndakaenda kuita sabhuku kuti naShepherd akafarini because wakastoa ndibva ndabvunza kuti mali saka kana sabhuku akakutaura muchirudare kana sabhuku akakutaura dheti saka muchirudare ndaucheneswa ipapo
ndacheneswa Mati munadate handisi. Sabhuku wakutaura idate. antaura date Yakutaura. ha Sabhuku wakutaura idate. anantaura date akafa usati waita business kuno Handisi idate man. akanditaura kuti masoko yacho Aiwa, izwa. Sabhuku wakutaura. hapo Aiwa, izwa. Sabhuku akataka kukutaura kuti ushepherd akafa iwo usati wamunhu. Makutoni pamukamukafunga nekuti imimi naSabhuku muneri mero. Mama mupisa bu. Munoziwana, imimi naSabhuku munoziwana. Mama zokusvika naSabhuku pekuti tizotodiscasa nyaya yerufu weufa kwemunhu kusvika Sabhuku vakupashwaridza kuti haumbobati mgozi wamosipo. Ende date nokuwa nemuri. Ende date nekufa kwemunhu munoenda kopiwa kwaSabhuku sei? Nokuwa nemuri ne date certificate. Sabhuku ane date certificate yashepherd. Mudari munomba muza bhuku muri. izvona ndakabvunza kwachitkomba ndikati iwe tizonda munina wakauraya goipi musupi anobito rachikomba rakakunzwe Chinhu chinonzi trite law chinoti izvo. It is the duty of the complainant to prove beyond reasonable doubt kuti zvaari kutaura ndochii. But you are failing kuti munyatsoburitsa nyaya yenyu pachena kuti nyaya yenyu yakamira sei. Imi muda kuchena ndii? Muda kuchena kai? So makamira ipa makasvipa. Handisi chizvipuruvhai kuti muchene zvichenese mutadzozvichenesa. Zvatiri kuti muchene tizora munhu ari kubudirwa nemweya wani watizora Sabhuku wakakutaura madhende chii ndiani kuti mumwe wacho wakutaurwa uyu akakunongedzai munzeve kuti ndii makazobaya munzeve anzani handisi nyaya yatodii yatopera tizora wotitaura kuti musi wemazobaya imi munzeve handisi mamwe kupi papi mamwe nani iye anga achiitei handisi nyakubudirwa wamakauraya wochitipaka handisi yekuti pavakanduraya vanhu ndandiri pakati anoenda ndingina izvo ndozvatoziva izvo kuti munhu kana achibudirwa ndiye anotilidha kuti munhu yakandiuraya pakati achidai akadai aina ndingina asi mauya kudai vanhu wese watuti wacho ndiwo vanofanira kusunungura here hawapo. asi ava vozoti akauraya navo vari kwakumwenato izwai masungisa wari ungomhanyawo naro rekuti ndii makauraya asi ari kuti hatiri tese Bani mawonda wanokura muri kuuraya. Mawonda. ini mufungeshuka Mabhinyari mawonda. izwai tati bambo hatina kwatiri kuenda tokuista time ava vanhu watoripo ava ndokutaurawo niwe maemotions wade kutongogumbukawo waita zvari kuita asi handiwo wane nyaya Vanhu vakakosha. vanhu vakane nyaya yakakosha ndiri kuda because judgment yakapiwa yanzi you are spiritually accused. Ndoda munhu ari kubudirwa apa tizora wacho ari kubudirwa aripi ini ndakazoenda kwamutasa tikaenda kukoti musi wa16 musi wa18 tikapuwa judgment kukoti yekuzi chii angamona pane nyaya yenyu manje ndopandikutaura manje kuti kakuhanda kenyu manje akakuchenesei because iyi protection order this is not a judgment order makango apply for protection of mapiwa Kutasa kushungurudze. kutasa kushunguridze chete asi manje pandazoona utsotsi hwenyu manje panobuda utsotsi hwenyu manje panokuti zvichenesei bambo inu pamakano apply for protection order mune chimwe chinhu chamakati chiiswe mukati as a condition handiti chinhu ichi number 2b
not to force the applicant to engage in any traditional or religious acts that is likely to damage the applicant's religious beliefs. Saka ucheni. Unochena sei? Anga unaka kunyepera ngwara kana kuti wakaya. Nya nani pia ngwara. Kodai ngari munhu ari genuine, dai mamwe munhu ari genuine anokubata anozvipurira. Mukai musina kumisa chinhu. Because already come, in any traditional or religious acts, it means Mahamara Manga, Mahamara Manga Fita. That is Sakamuba Sika says, Siwe Magada. Indisi ine kata. Tarejo anazo kwendeza ikutu. Jese Maramba, Sakamuba Pasiwa ne kuchange mlio. Anisi, mwana kuchange hapo. Kuma kuchwa. Washikiro hapo. Sakamuba Pasiwa say, mwana chenye say. Ili anaoshika hiyo ndio kashika. Ili kushika. Chiko zero day. Izwaibam. Chiruto anoramba wenika mwene kuda kuchaya ida. Ndoka kuramba kamukuja ika kakuti kuyaiti pasi chipedze chini. Mudwa. Zvichaitika manje if you are not careful. If you are not careful. One wamaka torera protection order hawaso wachakuchaya. Muchachaiwa ni munhu anezita risipa protection order. Ende machaiwa ni munhu yeva. Kana muine chekuita nekufa kwatizora. Umwe munhu achakuchaya futi mbamba makarara chitizora. Ndio tizora bayani chipa manda. Bora hiyo. Ingiliza ndugu kabisa. Yeah, hakuna kitu ndani. Because as long as if you are kamusi willing basi bwana. Tetu tuistashi. Leo siko kuchingeti. Antikwanisi ndi kuprotective. Kama ndi kuchengetedza. Wakatochengetedza une protection order yako. Anditi. Whatever happens to you enda kuma polisi. Asichaka ndi jekesi mambo mtasa. Ni dari ya mtasa. Walimina wangu hapa. Wali tu. Richard na Simba wakaenda kwa Mkotsanje. Waenda kwa Mkotsanje wali tu. Mkotsanje rai wata mumushambenyi makatakura. Urunzwa. Jo makatakura. Muda uchikugadzira. Alright. Ndiko ndakufunza kuti makata wali wandia nikuti wakaenda kwa Mkotsanje. Mali semunhu wechechi asikati zvinganga sezvevaprofita makazwa ndiani kuti wakaenda kwaMkotsanje. Abuni nakatibira kuti. Muni nakatibira. Saka you cannot use that in a court of law because akoti mune zvamunozwa makakumbira kuhurumende. Makakumbira kuti mabeliefs enyu must be protected. Then why are you engaging yourself in my activities yamakati hamudi? Ndimo kwa maiki. Wali muruzi tawana mudai. Makati mimi papepa makabata hivi. Mati makanzi don't force the applicant to engage in traditional or religious acts that affect. Saka zvomakatoenda zvoenda kuti you peep into someone's phone anditi kana kuti maakunotumirwa futi audio anditi inoita go against chitendero chenyu anditi then you act on zvamazwa audio then it means kuti makamira pamberi avo muri kunyepera kuti chipostora muchidinga ngamudzidi asi muchizvida asi muda kushandisa mitemo yenyika kuti uise paadvantage. Imi manje ndimwe kuti vamadofu hayazivi makazoverengerei zveng'anga kana musikaende kun'anga munozvibvumirei makazozvibvumirei zveng'anga kana mutoravika Mkosanjera wakati mumusha makatakura meaning kuti you believe tikazvataura Mkosanjera ndatipindurai. I don't believe you. Saka muzvitaurei dani ngopata wani no wari kutanga kudai dzanga ngamusha vanogara chidai vachia kwendedzeni mukoma uya zvinoitika musipo hazvinei nemi ende musataura nezvazvo
iyo mushomba kwa waitu ambaye kuninga ngerumba uko Aiwa. wanu sheda Aiwa. Imunozoitire follow up zveruti ngamezveyo yati. inanokuita follow up Saka iyi audio yazo yase. Wakaipuwa zi. muningina akatotiza paumba iyo akamuita futi the same thing zvakanditenda kuti ani wati matokorochi unoti wakaromba wakamushedza muningina kuti Victor Mubata iko ndio akaramwa akatotiza paumba wakwanza kwa kumwana watiwa Richard Namaseni Aiwa. Imiso why is so confident kuti Richard Namaseni ndo rume. wakazita wotoka Why move mati Richard na one two ndo atamzi. Why move acha wamato believe zvicho to kumana ndo atamzi. It means kuti Pano zviripo. Nicodemusly pale pamunosvika kurimwa mwakarata muchiudziwa zvamudi zvamuri kuudziwa imini asi mazviudziwa manje hamunoda kusheya nevamwe ba munhu wamazviita zviri zvemuhana because munoda vanhu vakuonese munhu wamwari stereki shumba kuti wakambiri penyu wadinga vangu panoita munga dzavanondishedza kuti koma uya iyi vanotuma wana ndichototi handiite zvemadhimoni wabvunze kuti havana kutuma wana here kairi nokubvunza munoenda kuchechi ndenochechecho munoenda kuchechi ndorosifei Jehovah's Witness. Oh. Kaipo kuza ji wakatuma wana kangani. Wakatenda kairi. Wakaimishe dendi kaka. Ikata ndite matu. Those are things that amuni zvemadhimoni munoita zvechi Ndira zvechechi. zvechechi Ndina matu. Jehovah's Witness kune maprofita Atema profeti. munechi Tiri guide questions about this woman. Saka mukazi maura munhu imimi munodini. munosunudza bhaibheri Ikataka kunde kufuna tume kakaura no. Unokoketa chitabu chombi. kuti kadaiso Mati. kuti akumbira mukuru weJehovah's Witness Ambo mpunyuzi. kuti tiurikumbokudaiwo kunyika unogadzise nyaya dzeidzi Imbo mufeti. Mumushaidhe anoshandisa bhaibheri. ayo ndati ndoda kukumbira imimi Mumbo kunyutswa kuti uchechi. mumbopunyiswe kuchechi Mumbo yakune. mozodzokaapera Inini shumba ndakakurira wapenga wakasana machira. Ndakakurira mudzinza. Ndokuti baba wako airapo. Baba wako airapo. Murunzwa. Baba mkuru akabereka uyu. Aizi sabhuku aizi Rinos Mubata. Aibati ukaunokizana eso kuzo hatokipa. Asi ndakaona kuti ariya izvi madhimoni arishandi. Ndibva ratirikandi namati kukura undakuita nini. Ndakataka kuti namati 1992. Pesa ndasina mati. Urumbo zvinyepera iri kurundamadhadhadamusati muyaza kuzivisa vanhu hamusati matangwana vati kana kuri kutendeuka muchikutenderera hamusati because chinonzi hunhu nyangwe muchechi chirimo usina hunhu muchechi haukwani chechi haida vanhu vakasviba chechi inoda vanhu vakachena zvino wakawanda inyu unoenda kuchechi kuhwanda but zhira rekuhwanda kunosukwa munongofa musonofa ndikuona kuti ndakapedza nguva ndakahwanda ndandiri kuonekwa ime kufunga kwenyu mubva kuti mwari haazivi kuti pasi pano pane vasvikiri vanobatsira kufunga kwenyu mimi muribva kuti mwari kuunza maprofita vake pasi pano kuunza wana Elisha nana Elijah kuunza wana Moses kuunza wana Paulo kuunza vana vese maprofita ese kwaunza pasi pano kubva kwaunzira nhando imozotanga kachechi kenyu mani moti zvese zvana Paulo saka bhaibheri ramunooneka ndiripi imi risina na Paulo na Moses nana Elijah nana Elisha chechi yenyu bhaibheri ramuri bhaibheri ramunoverenga imi risina Elisha risina Elijah risina Moses
risina sameni nderipiro ukapinda muold testament ndio maprofita yambiri ndio maprofita yachi embiri ati mukaenda kuold testament mukataisa elisha ainzi kuti abudirwe aitoledzerwa ngoma nehosho munhu aitoeredza kuti ainzi chiizita rake ministrel aidaidziwa anonzi eministrel ndiye auya achiridza ngoma nehosho elisha iwewe uri kuerenga papi Muntu kuerenga shoko raMwari Bhaibheri. Shoko raMwari Bhaibheri rinotaura rinoreva kuti iwe pachezvako ukashandisa zvaurikudzidza ndiko tokuna Mwari. ukashandisa zvauri Zvaurikudzidza zvaurikuerenga ndise hapana mushoko munhu kuti ukashandisa saka Uruya zvakanaka. ibi zvamuri kuerenga mukushandisa izvi zvikushandisa. Bhaibheri rinotaura chikristu netsika tsika dzamuri kutaura nezvadzo dzamuri kuerenga netsika Bhaibheri rinoti chikristu netsika tsika dzamuri kuita imi ndedzipi Chekutanga kudza kuona mai wako. mutemo That's what the commandment means. Why? That is a commandment. That's a commandment. Sika chi. Is right. That is right. That sika chi. Mukaona mukaerenga Constitution yeZimbabwe chapter 15 section 282 and 283 zokutaura kuti basa ramambo rekutanga rekuita kuchengetedza tsika nemagariro echi with special emphasis on family values. Saka ndakakutaurisa imi mitsika ndoda kuti ndikubatsire nayo ndika kana musikazivi kuti tsika chii. Let's not cry louder than the bereaved. Kuchema kudarika wafirwa. The only thing chamukwanisa kuendera court against one and is violent conduct. And yamaenda kunopirwa chi protection order. And as in the court haikwanisi kubatsira ipa kana ngozi yobuda. Ende ngozi yakashatira iwewe wakazviita unokwanisa kuzviprotecta uchiita zvezvauri. Asi unokwadzisa mwana wakabara. Kana kuti mwana wamukoma kana mwana wamukoma. Saka munhu zvakamona kuti chaunoziva onapo kuti zvinochiziva ugadzirisa apa chakamboshanda. Asi ndiri kuti inini ka mukati mimi kuuraya handira kuuraya mhuri dziri kuti aiwa ngatichifambe takadaro ticheneswe mukati handifambe kuzvinongedza cheneswa asimbogara pasi unoda kutaura nayo maitaureti pamusoro inoitwa magiriki mangaira ndakarwa kwambata mangaira ndakarorwa kwambata wabuda apa ndichivaona mukorore wangu chaakashaisha agatiti chaakashaisha
ngatiti kunatsa kwake ukari kuita ndepekuti mhuri iri kuenda komutaurira zviri kubuda kumhuri yekwadhibhora uko akakanganisa. Wayaenda kumutaurira mhuri iye haachatarisi mhuri yekwadhizora yamutaurira zvinhu izvi kuti iwewe ndiwo wakauraya hama yedu kuti ugone kuiuraya. Wanga uina mukoma wacho ndiye akatengesa munin'ina wake kwauri iwewe kuburidza kuti iwewe ndiwo wakakumbira wakaenda kuna mukoma wako kuti shamwari ini kudawo mapatsi emunhu. Then mukoma bati zviri right mira uone ndinonge dhiri shuwa. Mukoma akagona kutuma munin'ina wake zuva rodoka kuenda mhiri kwerwizi kotenga mhamba. Aenda mhiri kwerwizi kotenga mhamba iye akabva afonerwa bhavhi chiuya iwewe tatobata nekuti munhu tatotuma kare. Iye bhabha kwanga ari boenda kosangana nokuti ndo zviri kutaura svikiro nhasi rino svikiro zvisina kuya ngezvekuti mukoma wacho abika mhamba nhasi iri kumwiwa. Ndokusaka isusu tati hatigariba nokuti uyu dheti takapiwa zviri nani kuti chief atipe rimwe dheti taakuchiuya natizora wapedza nhango idzi mhamba iri kumwiwa nhasi. Saka mukoma anditika ndiye akatengesa munin'ina wake kuna wangu mukorore uyu. Wabva uko abva watouya wabva wamurindira parwizi ndo zvikutotaura svikiro. Izvo musasataure nyakurindiri wachataura ega. Right. Makandozwawo. Right. Saka chatihwadza isusu pane uyu handiti tizora ari kutaura kana patakaenda kwashe chikombo tizora akanyatsa kutaura kuti takadai tichidai uyu akatamba roi ini ndakatamba roi ini ndakatamba roi uyu akatamba roi wese vanhu vanga varipo. Handitika chazoitapa ndechekuti uko apo takaenda kwachikomba zvakaenda kubuda kwachikomba chikomba akati imimi handipimwe tsambaba nekuti tizora akaenda kare kwachifi mutasi. Saka imimi iwewe uyu wangu mukorore abva panapo iwewe chienda ukasvika kwachifi mutasi unoti ndinomwa tizora. Isusu takafunga kuti munhu handitika zvaataurirwa kwachifi kwashe chikomba ndo zvaari kuenda koita. Takapedza shuwa 3 days takawana hapana action. Iye bhaatoenda kutotisungisa before kuenda kotora aende kotora kuti auye kuno kwati ndinomwa tizora. Saka takaenda isusu pamba pake shuwa kumubvunza kuti mapapi zvomakazivoendishe endai moti ndinomwa tizora ngekuti tiri kuparara. ndokubvunza yemubvunzo wani wamagara uyu mwari kuti ndakauraya aripo wamwe wacho waruzi wanga waripo. ndati ari kubuda achiti ndakauraya nauyu aripo aripo ndiye ari kuri panhasi ndokusaka asina kuuya baatendai ngongooakutomuya mhamba nhasi chaiko right zvamakuita chiitai kuti next week Saturday ndoitsvake nyaya munoudza kuti vatizora kusvikirwa zvinechii munhu wauye panapa muri yemukomana akafa iripi ndiyo iri kuri panhasi rino ndiye isina kusvika. Akafa mukomana akaurayiwa muri yavo iri kupi? Anga asina kuroora baanga akaita zviya zvekuita zvechingwezengweze. Tiripo ndidzo dziri kuripa dzacho idzodzo dzisina kuya. Ndiwo vacho vanati zora vana Steve ndiyakaura munin'ina saka munin'ina ndiyakubuda pauriwo saka tone Saturday amusoro iyi aya mbuya amusoro iyi ini mudzimai vababa zvendiri mudzimai vababa washuwa takaenda kwamambo chikomba hamusadzokerereka alright taura zvamuda kutaura inini chandiri kukumbirisa uyu ari kutsanangura uyu pari pamhosva dzekwamubata zvinochinjei ndichikumbirawo kuti
semataurira akaita muroora wangu nokuti akatonangidza inini kuti ndindakapiwa mapatsi ndo chendasungira mapatsi akapiwa mukadzi wacho zvichabuda kuti kana mukapiwa mapatsi tizora uchataura nachoweze muri pana pamese ndiyo nyaya nyirutanga chiendeyo zvinonasara Ndochipondora tete Teachkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza dzinotyisa dzinofundutsa dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV mondo subscribe ipapo musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa Teachkach MTV tinodzifamira Ndochipondora tete